But did I give her I had no right to do what I did to you. I was selfish. Whatever decision you're going to make, I will respect it. And I also understand. But I didn't tell you so. Trust. Trust is something that is easily lost. But it's hard to gain, Vanessa. Okay. Ndoda kuti uzive chinhu chimwe chete. Ndoda kuti uchirangarira upenyu hwako hwese. Uzvinzwa? I love you. And I will always love you. Always remember that. Bye, Tom. Adanya. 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 Saka apa takuenda hivi manje? Because that's not that. Tushaya zvangu upenyu. You look happy. And you're blushing. Hands on your face. Uncle. I know Peter say. And panachandoziva ndakuzive zvangu. Tunangu mufimba mkuru. Ndatiwe. Ndoiri kuita kuti uite blush yoda. Tata mafenza ngapako. Yeah. Saka bankuru. A marriage is a relationship that's bad all the time. No. Listen, marriage is a good thing. You can make it work if you want it to work. Because remember, it's all my problems there and then. But the key to a good relationship is communication. You become open to each other and you solve problems together.
Oh, that's why they say my friends before you get into a relationship. Exactly. So Karawaiti and Nufana Kurana Matongo. Whatever that means nowadays. You first create a friendship. Because good friends are always open to each other. And then that way, Manjaka, you'll be creating a strong and building a strong foundation for your relationship. Communication. And don't be ashamed if you have problems. But be ashamed if you don't solve the problems. Because if you communicate and you solve problems together, you become strong. Stronger. Wasn't this? Yeah. Saka imi mna maitanya muri communicate. Uncle. What's that? John, Judas, Matthew, Mike. And Uncle, ndafunza zvinhu na maitanya muri communicate. yeah, who says that? What? You must be special, aren't you? And Uncle. you know that. Autovega bafoni bacho that's autorari. Uncle ndipe phone yangu. You know that yo usiku aswika uyu. Indakarara imi ndimusiri magumbezi. Imi chene murara. Ayo. Chene muraroko. Ini ndakarara aiwa banguru phone yangu andikupe. Imi simungende kunorara. Chene murara. Ayo banguru siye phone yangu. Siye phone yangu. Aizi press. Iwewe andike. Sisumu kwenda unorara. Aiwa ndakarara ndikurara panapa nasi. Saka ndiswenda unorara. Imi michene murara. iPhone andikupei. Akutokushayisa wopeka. Chibva ipo ndaende kunorara. Chene murara onemi. Aiwa, iwe handikushayisa wope na John. Damuna norara ndiri munanzo muka maxena chindakaneti. Zviri Mudzimba. Zviri Mudzimba. Zviri Mudzimba. Zviri Mudzimba. Maitanya. Maitanya. Ndoda wadu tubuda. Kweli ujabda ukasiduba bawa kurara kati. Roma mfundi. Lila sura na kurumu kwake udara uko. Asina baba tanya. Usikona tukuda kwa kukunyanya hivi. It's getting out of control baba tanya. Maitanya, squiddy, boobe. Don't be dragwe. Don't is Roberto.
Unozvizwa. Baba chani. Hembe dzako, bhutsu dzako, visa. Uda kupinda mumagumbezi angu nebhutsu nehembe dzako dzawabva nadzo kubawa idzo. Mira ndibva ndatonokuisira mvura yekugeza because yange gara iripo pamoto isati yatonhora. Azvida zipi. Usandinuudze doro baba chani. Zipi zvekani. Zvakaoma shuwa munhu anoswera ari kubhawa shosho achimwa doro achitsangana nenjapisa uskoya usikuda kupinda magumbezi angu futi papa. Unorarika here magumbezi mumu. Iwe baba chani. Raramushoko. Apa ukunwa doro futi papa uri kuramba unogeza saka unongoda kuti tirariseko ipapa. Hazvisi fair baba Batanya. Rerutsira munhu unogara naye kuti mukwanise kugarisana mumba. Iwe baba Batanya. Baba Tanya iwe. Baba Tanya mani iwe. Saka kuti ndorarara papi ko ipapa pa iwe ukarara zvisina kunaka kudaro. Asiwo baba Tanya. What are you trying to do iwewe? Yeah? Uda kuti ndife nestress kapamba panapo. Every day ukuita weti magumbezi kuti inini ndite stress ndisafe wewe ufare. Anditi? Yeah? Murume mukuru akaita sewe so unoita weti mumagumbezi Tanya chaicha arina naye. Ndokuenza nzakana Tanya. Alright, waita weti yacho wadi kuburitsa magumbezi. Wakunyara. Inini ndini ndofana kuti iwe kata weti ndouya ndobvisa. Ndizvo. Naye Tanya. Aikash. Kozvandinda kutaura nechimumu. Iwe chako chaukagona kuenda kubhawa. Waenda kubhawa, unomwa doro, wodzoka panapa. Mari yemuriwo hapana, hautenge sipo. Ndinofana kunge ndichiona kuti mari yemabhizi ezvo zviyaju. Uda ndite sei? Ndite sei baba Tanya mbondiudzawo. Wachimumumuka, ini ndabenzi. Ndakutaura ndega. Apa kugadzira kubuda, makuda kuenda. Modzoka futi makadhagwa moitsa weti magumbezi. Ndo wacha inini. Nemadhuri akuta zvino kunyazozviziva. Sipo chaiye yasikutangika. But inini ndikundita mukadzi wa Richard chaiye anotenga sipo ka 3 pa anoshandisa sipo anotenga sipo ka 3 pa wiki. Handiti? Baba Tanya, I've had enough of this. I can't swim in urine unge zvinonzi ndiri cycling. No. Yazvinzo. Chandakapara ndochitaura gore rino. Iba baba ndichinzi ndini ndiwaridze papa. Achita anzi ndiwaridze ndibata wezi dzake nanditi. Handina kumbopenga beni. Hazvisi zvandakabiromba kudini. Akusvika chirara muweti dzake mumu.
iye ndeuta weti ini ndonzi wacha ndichibatiswa kuita kunge chikupa mandove inini vanhu hazviite ba. Enough is enough. I've had enough now. Amgaze. Ndakanonoka totaura ndadzawanda. Mangira kuti. Auna uba. Kankuru. Ndadzamaitani wachipopota mbomu kuchi. No need to worry. Tatotaura nazapena ndiri. Don't worry. Are you sure? Yeah, totaura ndadzawanda. That's another issue Kankuru. Pamunodzoka pacho munenge madhakwa. Hamutaurike nemi. Kankuru hamudhakwa madhakura mota masanga. I've never seen you that drunk and you don't even get that drunk. Really? That's the problem. I've forgiven her, but this is something that is so damn hard to forget. This is not debt that you can just wash away. It's not wadza lily, and it's not something you can easily forget. Boom, lily. So I find comfort in beer. Beer solves all my problems. Uncle, beer doesn't solve anything. Because at the end of the day, muchangoita sober. And once you're sober, my problems are not going to come. I know that. But for a moment, I feel better. Zviri Mudzimba. I know I'm putting all this pressure on you, and please forgive me. Totora ndadzoka ndiri. Izwe. Zviri Mudzimba. Zviri Mudzimba.